Aiwa icho kwa demuri ya Zimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufafadza nekutsutsura tiri mukati mekupinda muchirongo apo chongora segment part 1 muri ya Zimbabwe ndakakubatira dzandakabatira pazuva ranhasi nenyaya muri ya Zimbabwe yakuchivu yasabhuku ane mukadzi wake akatema munhu nedemo mugotsi kuti ka ndini nyaya aputeti muri yeZimbabwe yemukana mukati menzvimbo yekuEastville Harare kunosvika kwatinoti kuchipinge yemuranda rume akatora mukadzi wemunhu kubva kuchipinge ndokuenda naye mukati meguta reHarare ndokuenda kunosesana vari mumba chikonzero mukadzi wake anga ari mukati kuchipinge vapinda kudaro muri yeZimbabwe vakazonzwa vakufonerwa mushure mekuti vakamuka kuseni mumba musisina kana hembe dzemukadzi dzisingawanikwe dzemurume dzisingawanikwe murume paakapfeka dzake sezvakari papa akanzwa muviri wake uchingofambwa kuratidza kuti zvakaoma uyezve mukadzi nehembe yanga iri mubhegi yakatsvakwa ikashayikwa asi pane rombo rakaitika mukoma kebhimu rekuti murume anga ari mukati memwe nzvimbo asiko kuno kuHarare asiko kuchipinge akakwanisa kufonera mukadzi wake kumudza kuti heyi mai mwana ipai munhu wamararamo inaye foni ipai munhu wamararamo inaye foni murume anga ari kupa murume anga ari kumberengwa mukadzi ari shava nemberekwa mukadzi anga ari kuno kuHarare abva kuchipinge achiuya kuno kwachiti ndakumboenda kune nyaya yegadziriro yemwana wemaroro asi akabva ambotanga kuenda kunosesana nemurume wemunhu anove ndiwo murume zvakare akasiya mukadzi wake kuchipinge zvikanzi aiwa musanetseke nezvamuri kuita chikonzero hembe ndini ndinadzo kuno hembe dzakabatwa kunoko dzakabatwa kuno zvakadesa vakawanda asi muri yeZimbabwe imwe nyaya ndinaye panapa inyaya yemurume wekwaRusape akafa kusvikira avigwa but mufamily mune kusawirirana nekuda kwerufu rwemunhu uyu kunosvika pakuvigwa pachangu inini ndakatombosvika pakufonera vamwe verudzi vari parufu munhu asati avigwa ndichiti pane mashoko ari kusvika kwandiri ekuti havasi kugutsikana nezvamuri kuita chinova chinhu chokuti chikazosvika pakuti munoviga munhu nyaya ikasimudzwa mapurisa kazhinji vanoshanda nechevanoona nokuti vamwe vakachivedzera vachiti munhu uyu zvaavigwa iri hazvina kutinatsa tinoda kuti mugoonawo imi macherera pasi mapurisa anowanzi tifukunurai zvakaoma 7721208440 baba Isabel nguva dzedu dzinoita chanje tindimurane tibve kuti totanga nechipi ichokwadi muri yeZimbabwe rikati kuti paka Rusape semudza mubhadha pakadzikadzika semudza mubhadha pakadzikadzika semudza mubhadha pakadzikadzika hoiri 24 wiri pinifo akioro wiri pinifo tapio what am I disappointed for the bitter and proud afana tuzipekesha mturai mambo jumanda wakachiwemba kibinikiasha sipititi horomite dayora shwiri pinifo wakachiwemba sipititi horomite dayora shi Rigidi vo yeye kwaRusape muri yeZimbabwe yakamira sezvizvi ndange ndiri mukutara makati merudzi nefamily yevamwe vanhu kusanganisira vari kunze kwenyika kusanganisira munyika yeZimbabwe muri yeZimbabwe rega nditaura nyaya ichiti kune vane rudzi renyaya iyi makaiteerera makainzwa kusvikira munhu afe ndoda kukuudzai nhoroondo muri yeZimbabwe ndichitaura neverudzi pazuva ranhasi vanoti hatitye kana kuvhunduka nokuti munhu afa asi toda kuziva chokwadi kufa afa hake toda kuziva chokwadi hatidi secret yekuti kana paine secret inozokonzeresa zvakare kuti mangwana kune kunzi kune munhu afa tisingazivi ndichitaura neverudzi mukoma kebhi vataura mashoko vachiti murume uyu akaenda kumukadzi watinoti girlfriend aenda kugirlfriend shoko rakazosvika richinzi mushure mekufa aiswa kuchihospital mukadzi anove ndiari kunzi girlfriend anotaura mashoko achiudza hama kuti dzange dziri kumapasi 5 to 6 kumanheru zuva rakunovira ndakanzwa motokari ichidiridzira huta kuroad about 100 meters kubva pandakaona pakaponderwa murume wangu nekumba kwandinogara pane motokari yakauya ikaridza huta ndokubva ndabuda panze ndokubva ndabuda ndiri mukati mekutaura nawo vachibva vanditi apo pane munhu akararapo hatizivi kuti mupenyu uri kana ndakaita sei mukadzi anoti ndakabva ndabuda ipapo ndokufamba ndichitiregai ndinoona pandakasvika ipapo ndakawanika ari murume wangu ndawana ari murume wangu ndokubva ndamusumudza ndega
mudzimai ndamusibudza ndega ndokubva ndaenda naye kumba kwangu ndiri 1. Veukama vanoudzwa nyaya iyi vanoti nai muroora nai muzukuru nai mwana wedu pakaitika zvinhu zvokuti waudzwa nemotokari yaridza huta kuti pane munhu apa munzvimbo mamunogara umu ndiani akakuona kana kuti wakashevedzawo kuti uyai mundionirewo zvaita murume wangu. Vanoti mashoko avanoti akati andina ndakaita ndega ndatakura murume wangu ndokubva ndaenda kutakura murume anoreva kuti ndakaona murume ari mupenyu ndobva ndaenda naye kumba ndokubva ndanomuchinja hembe ndamuchinja hembe ndokubva ndatsvaga imwe motokari yaenda iye vangondiudza ndokutsvaga ndahaya imwe motokari ndahaya imwe motokari ndokuenda naye kuhospital. Ndaenda naye kuhospital vekuhospital kwanzi vanoti mativigira munhu akafa kare anga atoshaika vakatakura vemotokari ava vakahaiwa avanombona kuti munhu anga ashaika anga achiri mupenyu papa pati baba amanhu izvai right vaenda vanonzi mativigira munhu akafa ndo zvakataurika kuti saka munhu yakabva iso kumuchari ndobva kwaziviswa mapurisa mukadzi uyu aendesa munhu kumochari. Ndiri kutaura mashoko ari kubva kune veukama vari kuti tiri kupikisana nekuvigwa kakaitwa hama yedu nokuda kwezvakaitika zvadaro baba manhu mukadzi uyu wakazotsvaga anove munhu ane 23 years ndobva amudza kuti mukoma wenyu ndakamaona akararapo ndiye wakaudza nyaya dzese kusvikira veukama vaziva kusvikira vazoendako vachiedza mapurisa aita zvaaita right. Mapurisa aita zvaaita vanoti pakazonzi munhu anofanira kuti avigwe nokuti mapurisa vati taita tsvakurudzo tikaona kuti munhu anenge akaita suicide anenge akazvisungirira nokuti ane mamaki kumaziso uyezve anenge ane saini yekuratidza kuti ane tambo muhuro. Veukama vari kuti ivo isusu pachedu hatina kufanana nezvakaitika nokuti kuri kunzwa kwakaitwa postmortem but isusu postmortem hatina kuinzwisisa. Tiri kunzwa kuti panenge pakangotsvagwa dhokta kuti ingoona kuti zvakamira sei uyezve mapurisa ari kuti izvo anenge ari kufungidzira kuti ndio mataurira kuti veukama pavakataura izvo vachiudza inini ndikati ndipeiwo nhamba dzevamwe veukama varipo ipapo tinze kuti zvakamira sei. Veukama vandakataura navo vanoti ivo tine tsamba yekumapurisa yekutendera kuviga uyezve tine mapepazi epostmortem ava vari kuti kwanzizo postmortem haina kuitwa but panenge pane matsamba. Postmortem yatoziva isu yekupiwa date kuti musi wakati hatina kumbogara taiona uchimedzi munhu akakudzwa chipitipiti ndokunovigwa hatisi kugutsikana nazvo. Tiri kudawo nhamba dzevamwe vakuru vari kumberi toda kuona munhu wedu nematsamba akakwana ekuratidza kuti munhu akaita sei nokuti munhu akapondwa nokuti statement iri kubva kwokutanga muti wari kunzi wakazvisungirira netambo yacho neakatambura dambo haasi kuwanikwa nemotokari yacho iri kunzi yakahaiwa kutakura munhu haisi kuwanikwa. Mukadzi akabvunzwa noti neniwa motokari yakandinzira huta handiisive motokari yandakahaya handiizive. Inzwai mhuri yeZimbabwe vari parufu vakunoviga ndokubva vaenda kunoviga mukomana uyu vapedza kuviga mukomana uyu mukadzi uya anova ndiwo girlfriend yakauya ine bhegi renhumbi rekuratidza kuti murume wandanga ndichigara naye woku akasina kuroora iri boyfriend but bhegi renhumbi randagara naro iyi hembe dzake idzi ndokubva chema nevamwe vanhu vakuchibva kumakuva aya mashoko ari kubva mumuromo veukama vari kurwadziwa nezviri kuitika vakubva ikoko ndokuwanika amai vegirlfriend vakaunganirwa nevamwe vana vepamba apa. Amai avo vanonzi ivo vakabva vauya vakabata kepi vachiti kepi iyi ndasara ndikatarisa mumba memwana wangu ndaiona iri kepi yemukosha wangu ndaiona iri pasi pemubhedha ndokubva vauya naye parufu. Asi amai ava parufu havana mbogara vauya vakazouya munhu achibva kunovigwa vachiti ndauya nekepi vakaunganirwa kunzi hei yange yachibhuri pai svikanzi isusu tinoziva kuti kana munhu afa mumba make mune chivanhu chinozoitwa imimi nebhegi renguasha wenyu nehembe nemwana wenyu nekepesi yenyu dzokerai ndobva vadzokera nazvo ndopairi
asi nyaya hombe ndeyekuti vari kuti tiri kupesana pakugara pasi nenyaya yekuti mumwe wedu akambofa nei nyika yeZimbabwe kune chinonzi postmortem maresults wabuda wazikana neveukama hatisi kuziva muti wakasukirira hama yedu hatisi kuziva natambo yacho ko wacho akamubvisa pamuti ndiani motokari yakamutakura neye akahaiwa zvese hazvisi kuonekwa akamboita time rekumbonzwa kuti kuchipatara vari kuti kudini right havasati vataura kuti zvakamira sei asi hama dzichiri kufambira nyaya munhu akatovigwa kuti vakakwanisa kufamba kuenda kumusoro anogona kutorwa matano apanotorwa matano kana mukoma wangu baba manu vanhu vakataka kungopikisana chete mapurisa haichirei nyaya kumbe kwevanhu anoitira kukamba uchiminzi kana guva irori pane zvinogona kuitika vaida kuti vagare pasi vanhu vawirirani hapana ari kuziva bosi statement yose iri kubva kwaari ndiye ari kutakaridzirwa huta nemotokari ine munhu wakaenda kunotora ndokubva aenda akanooneka ari murume wake awanikwa ari murume wake anomutora omutakura ega about 100 meters kubva kwakawana murume wake kunosvika kumba kwake haana muvakidzani waakaudza kunyange paakatakura kuendesa kumba chero kwaakatakura munhu haari kuti haana waakaona aendesa kumba kwake ari kuti haana kuudza manext door kusvikira anotsvaga motokari yekutakura munhu wakazokwanisa kuudza munin'ina wemufi kuti mukoma wenyu ndakamuona akafa vanga vane nguva yakareba zvakadini vari vese ava havana kuzotera kuti nguva yanga vari vese yakaita sei nekuti havakwanisi kucalculate time nekuti anga asiri munhu akaroorwa regai ndimbokubatai muromo yama muchitaura panapa kuti ine update zvekare zvakamira sei ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsutsura zviri kuitika matima lesenyika ino paka Harare Chipinge chakamira sei Harare vaya Chipinge ichokwadi muri yeZimbabwe rikandikiti kune vanga vasina kunzwa nyaya iyi ndakaitaura last week ndiri mukati mekureba mukati mekupfapfadza nekutsutsura zviri kuitika matima nesenyika ino ndichitaura kuti muri yeZimbabwe pane murume anu vachizvarwa chekuChipinge achigara mukati menzvimbo yekuChipinge murume uyu zvaanogara kuChipinge ane imba yake iri mukati meguta reHarare inogara imba yake iri kuEastview uyezve ane mudzimai wake anombogara nemudzimai wake mukati meguta reHarare kuEastview asi pari zvino zvemukadzi wake ari kumusha chikonzero anga ari mukati mekukohwa nekuona zviri kumusha kwakavaka sei uyezve kumusha kwacho kuri kuvakwa saka mukadzi haasi kugara mukati meguta reHarare mukadzi anogara kumusha kuChipinge murume anenge ari kubasa mukati meguta reHarare asi vaine imba kuguta reHarare kumusha ikoko kune mukadziwo ari ikoko ane murume wake murume wachona ndidriver wematrucks asi murume uyu anofanira kunge anenge ari kumberengwa shurukwi ndokwa ari murume iyeye ane mukadzi wake anogara kumusha kuChipinge asi iye ari kubasa baba vekuChipinge kureva kuti varume vese vekuChipinge ava vanoenda kumabasa vakadzi vavo variko kuChipinge vadzimai awa vaviri mudzimai mwe chete vadzimai ese munemwe murume wake murume ane mukadzi wake murume ane mukadzi weku Harare Eastview ane mukadzi wake kumusha kuChipinge wekuChipinge mberengwa ane mukadzi wake asi vese kumusha kwavo kuChipinge kuHarare kubasa kumberengwa kubasa vese vanobva kuChipinge murume ane imba kuHarare akaenda kumusha kwake kuChipinge asi paakaenda ikoko akanoita girlfriend remurume wemukadzi wemurume anenge ari kumberengwa okay paakaenda kuChipinge akaenda kumukadzi wake ndokunowana zvakare mukadzi wemunhu ariko uye ane murume anoshanda kuChipinge kumberengwa asi achidriva matraki ndokusvika ndokunota magetsi ndokubva vawirirana anga afambira ngere yechokwadi yekuti pane mwana ari kupinda musvitsa chete chaka chiri chokwadi machanga asati asvika ndokubva arara kumba kwemurume uyu havana kuenda kunorara mubedroom memukadzi uyu nemurume uyu vakabva vaenda mune imwe spare ndoma vakarara imomo ndokubvisa hembe dzavo sevanhu vari pachinhu chavo ndani yoroshe wiri benefo ndeherere after herere mangwana vakusene muri yeZimbabwe vakuchitsvaga nhumbi kuti izvo vanofanira kuti vapfeke mukadzi ndiyakataka kutsvaga hembe candidate apokapo atsisawanikwa regai kudaro baba isa ndokutsvaga hembe ndati ndokutsvaga hembe ndokuzotsvaga hembe kusvika vatsvaga hembe amakunde yekumakunde jekesa musutu yekumakunde kutsvaga hembe uko ndokudzishaiwa murumewo zvakare kuti haiwe fera kupi zvakamira sei inzwai muri yeZimbabwe murume achibva takautora nemukadzi wake zvikati zvese zvamuri kuita ndiri kuzviziva zvese ndinemi hembe dzenyu ndini ndinadzo kuma zvandine hembe dzenyu murume ndiri kukumbira kuti upfeke inyaya yekuti ndiri kukudai kuti tisangane kuChipinge kumusha
ndokwatinosangana ikoko tigotaurirana. Maifo ndakaenda kubasa, handina kuenda kubasa, handisati ndapiwa lot yekuti ndibude kuenda. Vachiri muno muZimbabwe? Ndichiri muno muZimbabwe. Asi zvamutosinoni ndiri kukumbirawo kuti hapana anofanira kufamba kuenda kumwe. Kana imimi baba murumeyo usamboenda yako kubasa, ndinewe ndiri kukumbira kuti tisangane kumusokati kumusha. Vaifana kusangana neThursday. Topatosangana iko kwandirika Thursday yadarika. Right, Thursday yadarika iyi. Saka zvikanzi izvo mungabuda panze zvenyu kuenda kumashops kunotenga, asi mukangoita pfungwa dzekuti maakukwira something kuti muda kukwira motokari kana kuenda somewhere. Tiri chase topedzerana. Iwewe murume kuti upfeke nyaya kuti ndoda kuti uzokwira bhazi uchiya kumusha, asi ufanire kupfeka izvezvi. Ukada kuona chokwadi, enda utora dzimwe hembe dzako semunhu ari pamba pake upfeke, but uchanzo kuti hembe kupfeka uchiti kwauri kudziita dziri kutokunetsa. Aiti kana akapfeka hembe mukoma kebi mukama baba mani anonzwa senge hembe dziri kufamba famba dzichichiteta mwiri wese achikokwenya kwenya, asi asingave pari kungonzo singari kufamba kufamba. Ndobva ati alright, mukadzi anga asina hembe vakadotsvaka hembe yanga iri mubhegi imwe yaiti chazochinja, ndobva yashaiwa mubhegi remudzimai akabva kumusha nehembe dzake dzekuchinja dzanga akapfeka dzakakumura vakarara mumba akaishaiwa. Yanga iri mubhegi akatsvaga akaishaiwa, asi achibva anzi iye ndoda kuti upfeke ukukwanisa kuti kusangana kumusha. Hembe yanga iri mubhegi chitora yavemo upfeke. Ndokutarisa hembe mubhegi ndokuiwana, vachibva vapfeka. Ndokuzoti vakuda kumukira kuenda musi waFriday kuseni, ndopa vakasvika mungana mari kuseni ndakuchibatwa. Asi murume asati aenda akafonera baba vemurume ane mukadzi wanga anaye, zvikanzi baba, ndiri kukumbira baba, inini pachangu ndine mhosva yandapara. Ichokwadi kuti murume wenyu ndaiganga naye cheupfeve, mhosva ndaibvuma, asi ndiri kukumbira kwamuri baba kuti kubhadhara ndinobhadhara. Ndiri kukumbira kuti inini handizi kuda kusanganidzana nayo face to face kana kutaura nechiso ndikatarisana nemwana wenyu. Zvikaenda baba vachona nuditira undikwanire, wauri kutaura naye akasiyana nei nemwana wangu. Ini waitora mukadzi wemwana wangu nasi utora neni, handiri kutaura newe zvakawanda, ngatisanganei uko. Paakazoenda mukoma kebi vachisvika kuseni, mangwana acho kuseni vachisvika vachinzi ivo vasvika, murume akazowanikwa achiita sekunonzi kwedu kugokwe ndinotaura nemutauro wekuti mombe mabhuru aya kuti muzive kuti bhuru anenge ane nyundwa. Ndo zvanga zvaya murume uyu pagotsi pake apa panga pakuita senge nyundwa yebhuru iyayo, aita senge munhu akakotama. Ndo zvaanga murume haana kuuya Friday, haana kuuya Saturday. Murume akazouya nezuro, auya nezuro, vachikori kumusha, vachiko kumusha, auya nezuro achibva ati toda kuti tisangane, but ndoda kuti tisangane paneutral venue. Munhu murume uyu wekuEast View uyu akaenda nemudzimai uyu kumba kwake here kana kuti akanonogara naye kopi? No, vachinosvika vakatosvikira kumba kwake, asi vachisvika kumba kwake mukadzi wake anogarawo munzvimbo iyoyo nevabereki vake angatobva pamba pake. Pakangobuda nyaya iyoyo akabva pamba pake, ende murume uyu paakabva kunoku anga asingakwanise kufamba akasiyana nemukadzi uyu, akabva aenda naye pamba pake straight, ndopanga ari ndokutumira shoko rekuti tasvika. Asi hama dzake dzichisvikapo mushure mekuti nyaya yanga atoenzwa kudhara, ndipo vakaona kuti ko murume aita sei, onai zvaaveko zvinozvo. Ndine urombo muri yeZimbabwe nhasi, ndopanga pachinzi izvo vanofanira kuti vasangane vataure nyaya iyi. Asi murume uyu anga ane nyundo apa. Mwarume ndiye muridzi wemukadzi akataura mashoko ekuti inini ndiri kuda kuti tisangane maneutral venue pasina musha wemunhu. Chagai vamunoda, angave sabhuku angave mambo kana kuti ani, inini ndinenge ndine hama dzangu, handikuudze vanhu vekutsvaga, ndikuda kusangana nemunhu akatora mukadzi wangu. Imimi ndimi chatudzira munoda tisangana naye papa, ndikaenda nemi pamusha wemunhu kana kuti huyai pakati munoti ndakujeredzerai. Chandiri kuda nyaya yekuti watora mukadzi wangu ngatisanganei. So murume uyu anga asati atumira shoko rakachifanira kuenda pazuva ranhasi kuseni vachinosangana. Nhasi kuseni muri yeZimbabwe ndobva murume amuka akafa. Tine urombo kufa kwaita murume uyu amuka akafa kudaro, amuka akafa. Mukadzi wewe kwake murume uyu ari kumba ikoko, mukadzi uyu ari kuboyfriend kuchikomba, murume chikomba chachona chafa, iye mukadzi wemunhu ari kuchikomba ikoko asati aenda kunosangana nemurume wake kuti vatongwe abva afa ikoko. Nyaya yendamireko zvino ndeyekuti mutumbi vaendesa mashoko kumapurisa yekuti mutumbi wakuzotorwa,
mukadzi uyu ari kunzi iye ari kuti ndikafunga kuti ndiende kuhama dzangu zvinondirambira ndoga ndinonzwa izwi rinema ndiri chiti hakuna kwaunoenda hauchisiriwe kuno kunzwa mana chitara munzeve dzangu kuti hauchisiriwe kuno uriwe kwemurume wekufa uyu murume wekufa ndokwaari saka ndamirira kuzvinozvi ndine nhakati yakaimba iri mukati meguta reHarare uyu murume anodhiraivha traki haana imba kudhorobha asi pamba pake pakavakwa zvinoshamisa asi mukadzi wake ndiye akaenda kunotorwa nemurume ane imba kuguta reHarare 77212084 ndikuona pana pakanhare yacho iri kubvira moto tinotenda wamukaseko mawowo right honorable makahamadze vakachibata zvekare baba manu nyaya ndeiya panapa vanhu vange vakuita senge vakukandirana mashoko kuti zvaitika izvi zviri kumboitika akatora mukadzi wemunhu vamwe vari kublema munhu akatorerwa mukadzi vari kuti haana zvaakaita zvina kunaka munhu uyu afa uyu vakutofukidzira kuti sezvo ari akadana kuti wa mukadzi wangu uye tizosangana ndiye auraya vari kublema iyeye vamwe vari kuti iyeye mukadzi uyu ndiye akakwanisa kuti akakombiswa akabvuma iye achiziva kuti ane murume ndiye akonzeresa rufu rwemunhu vamwe vari kuti murume uyu ane mukadzi wake asi akaenda kunokombesa mukadzi wemunhu vachibva vadanana ndiye akonzeresa rufu rwake zvakare uyu murume uyu wemukadzi wechikomba chekufa anga achida here kuti murume uyu afe kana kuti vaida kufanira kutanga vasangana shoko raitaura chiri nderekuti ndati huyai tisangane chinobatika chatinoti munhu auraya munhu chii ichava chinhuku chekumusana nezvese zvaikonzereswa zvehembe kuti hembe dzakuwa dzichayawo zodziwana ndiye zvinouraya here izvozvo zvauraya kaizvirwa kangani mainosta muchitsvaga hembe yenyu muchiishayiwa muchizoiwana imwe zuva muchiipfeka musingafe aiwa ishaike mubhegi baba nosaundifonera kuti mainosta hembe yapamuda kupfeka yamo mubhegi zvakaoma saka dambudziko ndiani apa panyaya yese ise zvaii mukadzi nekuti vakadzi havasi kuvhutsikana nedzimba dzavo dambudziko mukadzi and then amai avo nemwana wavo vauraya mwana vauraya mwana wevaridzi vakunyepa kuti hanzi aonekwa murodhi akafa hamusi kuzvionawo ave kwarusapa ave kwarusapa avo nyaya iyo ngainyazotangidziswa kuti motemo yoga yatangidziswa and then vobva vaenda kwana gogo chihoro mufi wodzoka ega veukama aiwa tinotenda mainosta tirove It would be pitiful. Tapio. What am I disappointed for the pizza and the pro? Fana to the package and drama. Jomanda Wakachuamba Kamenikaja. Say, pretty what am I? Daniel Osho would be pitiful. Wakachwe. Simply. What am I? Daniel Osho. Hairi. Rikiti fo baba Isabel muri yeZimbabwe iri kutaura right zvamira zvadaro pachipinge apa ane mhosva ndiani 77212084 chimwe chatinacho chiri kubva kupi ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsutsura tiri kuitika matima nosenyika paka esigodini kobulawayo mukoma wangu baba manu blafitsa nyaya ndinaye panapa kune mwana mukoma KB mwana uyu musi weFriday ageza ane 11 years ari musikana kuti ari kuenda kuchikoro atoenda kunogeza apinda mani maigezera vabereki vakaguma vapinda kuti kumwana hasi kubuda aita sei muchinjausi munogezera mune vamwe voda kugeza mutown esgodini vari kunoona mwana bathroom vari kunoona mwana akadonha ari pasi mwana ndobva atakurwa ndobva aendeswa kuchipatara aendeswa kuchipatara dzimwe hama dzake dzikati no takurai mwana aende kuguta rekuHarare kune mwatinoziva ndasei vanobatsira aende kunobatsirwa ndobva aenda kunobatsirwa so mwana uyu aitora nguva yakareba vakapedzisira vamusunga maoko nekumusana nokuti aizvikwenya but makwenyero aizviita vakaguma kuti vaona kuti
kwakavanzika anga asuka achikwenya achizoshandisa maoko kureva kuti nguva yakabva munhu maigeza vakapinda vakaona akadona anga asisina simba asi havana kuziva kuti akambotanga akaita sei akatanga ari munhu aizvibata nenharo kana kuti nesimba kwakavanzika kwake akatomira kuzvikwenya kana kuti uzvibate kwakavanzika uku nekuda kwokuti anga asisina simba pavakamuona akadonha arimo vamutora aendeswa kuchipatara akaiswa padripi vakati akatanga kuratidza kuti munhu akuti wanei simba asi ivo nezvavanobhilivha mukurarama kwavo chingave chivanhu kana kuti chikristu vachibva vakumbira mwana muhospital akukwanisa kuti akutaura but pakatanga zvakare airatidza kuti ari kuzvikwenya kakanyanyisa zvokuti hembe yemukati yaanopfeka yakatodambuka achidambura achida kushandisa nzira yekuzvikwenya kwakavanzika iye ari kuti kukwenya uko anenge achinzwa zvipi chaizvo aida kuti asinge munhu ari kuvaviwa kana kuti ari kufambwa fambwa ndo pavakapesera kuti asinge njere dzake dzakuti asinge dzakukanganisika ndo pavakamutakura achiuya kuguta reHarare ane kwaenda kunobatsirwa auya kuzobatsirwa mukoma KB baba vake vane rimwe basa ravanosevenza kuguta reHarare vatori nedzimba mukati meguta reHarare asi kuEsgodini ndo kumusha kwavo kumamisha asi vaneimba zvakare muEsgodini asi vairuziva kuti munhu anogona kubatsira ari kupi ari kuHarare auya kuno kumukoma wangu baba mano mwana uyu akasvika pakuti kwaari kubatsirwa zvakare vachishevedzera kuti mwana uyu tiri kuona mhepo iri paari yakawandisa ende akatotangwa akakurirwa akazodzorera kuchipatara aendeswa kuchipatara mukoma wangu achibva ashayika ashayika right achibva atakurwa kunzi anofanira kuti aite sei aende Friday Saturday ndo yakashayika ashayika Saturday sondirapera achibva kuti no atisida kumira zvakawanda zvinoti kanganisha mabasa kana munhu aita sei afa ngatitakure ndobva atakurwa ndobva aendeswa kupi adzorirwa kuEsgodini nezuro mukoma KB achinzi mwana anofanira kuti aite sei avigwe achienda kumakuva kuti akunovigwa munhu wavakaenda naye wavati mubatsiri akati ndine zvandoda kuti ndigoita tisati tabatsira vanhu but ndiri kukumbira kuti muunganidze vanhu veukama but haana kuzounganidza veukama vakaunganidza vanhu vakaungana vega vanhu vari kumakuva nezuro manheru vari kumakuva vakaunganidza vanhu kumakuva kuti vanhu havasi kuunganidzwa asi inga yekuti munhu akuenda kunovigwa vanhu vanoenda kumakuva handirika mubatsiri akasumuka ari mukati mekutaura kuti mwana uyu avigwa mwana uyu aenda pasi but pavanhu vapenyu vari kurarama hakuna ari kuziva here kuti mwana uyu ane chinhu chake chaenda nacho chinhu chatiri kutaura izvi hachisi chekuti muri kunetseka nacho asi muri kutozviziva kuti mwana uyu paafa paapinda muguva mune mukana wamaitewo kuti aende pasi ane chinhu chamaendesa imi kwamuri story right ndo zvamunoita kana mune zvamaita munokwanisa kuita mukana wokudonhedzera zvinhu imomo zvazvangoenda nemwana uyu zvikanzi hapana ari kuziva here nokuti chinhu ichocho maitiro toda kuti tiite panapa pane zvichazoitika vanhu vakati ando kana pane zvinhu zvoda kuitwa ngazviite hapana munhu akabvuma munhu akaita sei mwana uyu achibva avigwa avigwa mukoma wangu mashoko andazokwanisa kugamuchira usiku after munhu avigwa ndeyekuti kuna amai vanove amai guru vemwana uyu mai guru ava vanhu vakaroorwa vese kuti baba vemwana uyu nababa nemurume waamai ava vanhu vakaroorwa pamwe chete vaanoti mai guru mai nekuti vakaroorwa nemukoma wababa vake vawanikwa vari kumakuva vanhu vasati vamukira nhasi kuseni kumakuva tine chivanhu chokuti kana tikaviga munhu nhasi mangwana vanhu kuseni vanoenda kunoona kuguva kuti kuguva kwakanaka here vanhu vasati vaenda kuguva nhasi kumapasti 2 pasi 3 vanhu vanzwa kumakuva kuine munhu ari kuchema achivovora kuridza mhere asi vanhu veukama veukama vari padhuze havana kuenda kudzimba dzavo varara pai pamba pane nhamo kwozoita vamwe vari kuti kuri kubirwa kudzimba dzavo vaenda kudzimba pari dzimwe hama dzasara pai dzarara pamba but vanhu vakundikana kuona kuti nguva yemanheru nozuro akaenda kumba ndiani ende nhengo tisiri kuwana panapa inyaya yekuti akazoenda rekumba kana kuti chii chakaitika vamwe vari kufunga kuti akaenda kandi havana vanzwa kuguva chikonzero makuva anga ari padhuze kuri kushayikwa munhu kuri munhu ari kunzi ari kuchema ikoko
vanhu pavasienda kuseni ndo pavari kuona amai vaiva vachera maybe vakuda kutoti gomba iri mukaenda kuvapinza ivo vana kuti gona kupinda muwesti vachichera nemaoko achifukura maoko zvigumo zvese izvi zvasuka musoro nehembe dzese dzakazara mavhu vachiti vakachera nekachisvidira mavhu mamwe achikupa nekumusana vachichera guva kuti varida kuenda pasi hanzi dambudziko nderei vachibuda masiriri vachibuda marute but vachibvunzwa vanga vasingadaviri asi vane nguva yavaita senge munhu akasvikirwa vachibvunzwa nemubatsiri vachiti ndiri kuda mari yakaenda nemwana wangu ane mari yetiki yerudzi rwemari dzakudhara yakaborwa pakati mari iyoyo ndeyangu yakaiswa nani havazi kutaura vari kuti kana mari iyoyo isina kuitora mweya uri pandiri unogona kuenda ndokubva vatorwa vachibva vaendeswa kumba vachibva vatanga iwo mukoma wangu vamamano vakuchitanga iwo zvakare kuita zvaitwa nemwana uyoyo kutanga kuzvibata kwakavanzika vachikwenya asi iwo havana kukwanisa kuzvikuwadza vazvikuwadza muzvidya umu vachiti vakabata vanodzorwa nenyama saka iko zvinozvi vakuru vemunzvimbo vari kuti iwo nemunhu ari kubatsira ndakazvitaura nezuro pakafa mwana uyu ane zvaakaiswa rinova simba ravanoshandisa kuti kana vakuda kusimudza mhepo mangwana kana kuti sura mangwana kana nguva inotevera munhu achafa pamunofamba pese mhepo yamunobata imhepo yemwana uyu akafa uyu ndo mhepo yavanoshandisa kunotungamidza kune mumwe munhu aroda kufa mukafamba kunyange mukafamba sei amukwanise kuziva kuti munhu aita zvinhu zvindiani mhepo inenge yakatungamira munonzwa chinzizo ari kushevedzwa nemwana nhenga akafa zita rinenge richibuda nderekunzi mhepo yemwana akafa ndo iri kushandiswa kushevedza kana kuti iwo pachavo vanogona kuti usiku vanoshandisa mwana uyu kuti shevedza nhenge akamukushevedza chete ukadavira waenda regai katembonzwa mavere matatu pano mhuri yezimbabwe baba Isabel vanodzoka zvekare kutaura navo vari mukati mekuri ndiye kuti izvo hatikwanisi kufukunura guva rakavigwa munhu munyika yedu pane mutemo wekuti kunoendwa kumadzishe kumapurisa kuti vaise chichemo chokuti munhu uyu asunungurwe nezviri kuita tatanga tawirirana here kuti izvo ichokwadi here kuti munhu uyu akafukunurwa pane zvirida kubviswa namai ava saka ivo varida kuzama kuti ivo vatsvage hama dzaamai ava dzouya padhuze votaura neutungamiriri munzvimbo yeukama vemunhu akafutsirwa pasi amai hama dzemunhu akafa hama dzaamai ava vari kurwara vachiti vane zvavari kuda kuti vabvise mukati umu uyezve nzvimbo yakafanana nemadzimambo uyezve mapurisa ivavo kana vane kutenda kwavaita mushure mekuwirirana ndo panozoitwa zvinhu izvo asi nyaya iri kunetsa ndiye kuti munhu uyu ari kurwara asungwa zvakare sekusungwa kwakamboitwa mwana uyu netambo nekuti vakamuregerera arikuda kumhanya kuguva achinochera uyezve ari kuzvidzura nyama pachake kuti kudanana nemukadzi wemunhu imhosva here mukadzi wemunhu kukombiswa nemurume wemunhu iye achiziva ndire murume wangu imhosva here anofanira kutaura kuti ndiri mudzimai wemunhu azviite anofanira kutaura anofanira kutaura kuti ndiri mudzimai wemunhu right kukana iye ada kana ada yamhosva manje kuno muridzi wemukadzi kuti ukanyenga mudzimai wangu ko mukadzi wo iye ane mhosvawo here yekubvuma imhosva yekubvuma imhosva because iye wabvuma uziva kuti uri mukadzi wemumwe munhu imhosva saka panyaya iyi ane mhosva ndiani nyaya yetu kutaura kuti wese bhozhongoro ane mhosva vese ane mhosva wese ane mhosva dai riri jere so munhu wese mukati munhu wese mukati tinotenda Aleke Gweja mutsavaviri vatatu tazoda maererano kuika kwaita munhu oyo nekuti zvandiri kupiwa panapa ndezvekuti izvo pane munhu ane mushonga waanoshandisa kumutsa vakafa achienda kunouraya vamwe zvakare pause pamunozofamba imimi munenge muchibata akafa ndiye anoshandiswa kuenda kunoshevedza kandi munhu akangoti musoro akarwara anzi akarara paipa ari kurwara uyu ndiye anoshandiswa akangodanidza chete umwe wake kuti nhengi akadavira akutoenda asi pamunofamba zita ramunobata ndere munhu akafa kudhara iye anenge akavata saka inini ndiri kuti izvo kana musina kubvisa izvi hazviperi but tozvibvisa sei munhu avigwa aita sei achererwa pasi nazvo inini ndiri kumira ndichiti toda kubvisa pacherwe gomba munhu abudiswe tibvise zvirimo saka vakuti iwo havakwanisi kuchera pamutemo wenyika hakuna guva rinongocherwa rambofutsirwa pasi zvoda kuzivikanwa nevakuru venyika vakafanana nemadzishe zvoda kuziviswa zvakare mapurisa vange varipo basa riri chibatwa asi kera kuti zvanonoka munhu ari kurwara ari kuchera pasi ari kuzvibvadzura nyama vamwe vari kuti musiye yakadaro
ndiye angachikonzeresa akazi kekutanga nengi ndiye akakonzeresa nengi ende iye pachaka ari mukati mekurwara kudaro ari kutaura kuti nengi ndini vanhu kuti musiye akadaro but ane vana vake ane mhuri yake akasiya sei koini richienda nemwana wemushakabvu haana kusiya ndo mashandisiro anoita iye nokuda kwezvakazoitwa ndo zvaakukonzeresa asi iye kwaari zvanga zviri right zvekuti aitogona kushereketa paguva iroro otobva usiku pasina amona otopedza mubatsiri akapindira kupindira kwakaita ikoko manje ndokuri kunzizwa kana pane ane zvaakaita ngaataure tigadzirise asi hapana akasimuka wadzorerwa mona 77212084 ndipateni pamwepo tebveko tebvire matani baba Isabel vangada kuzokubatai vachida kuti munge muchiuya nadzo vanokubatai sei ipapi icho kwadi muri yezimbabwe mambo otaura muchibvunza muri yezimbabwe kuti akakanganisa panyaya yekuchipinge ndiani akakangani uyu mudzimai uyu namai vake vangadaro vakakanganisa reka kuti vaida kusevha upenyu kana kuri kuti icho kwadi kuti izvo munhu akamuona akapondwa ari parodi kumhanya nemunhu kuchipatara zvakangorongeka asi muri yezimbabwe rega ndikudze muno munyika yezimbabwe hakuna nzvimbo inogara munhu ari ega inoita 10 minutes pasati pava mamwe munhu kana kufamba 100 kilometers kumusha usina kusangana nemunhu wakatakura umwe munhu kana kuita dambudziko wotadza kushevedzera ari panext veduwe zvandiwana kuno uri wega 100 meters munhu akatakura munhu pasina wasangana naye regai vanhu vanenge vachida kuti vauye nenyaya dzakawanda vangakubatai sei mangwana kanyemba bonzo anenge ari mumustudio icho kwadi muri yezimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu isina chipomerwa ndati nhamba iyi hainyadzisi inhamba inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 muri yezimbabwe musabhipa sa Rebecca Foster Rikiti Bo